Emika, affiliation ekufira. Affiliation wa fortune ndiani. Ndiani teacher wachifaya. Wafere teacher wacho. Mari dzenyu dzamusingagumi kukumbira ndichakabvunza. Ndichada kubvunza hazi mari. Dora mama. Komanaka. Chatiuraya basi kudai. Gume baba ako akamuka ndiro atawa ndo mari kudiwa. Oh no, they just eat it. Mwarare, mamuka ere chiro. Zviri kudini? Tamuka. Akoma, zvakaoma ndatoti ndikamumutsa nebabhasi last time ndakamutsa mukaitonga muchandi donora. Mwana wanga achide mari yeoni. Mari yenyu? Aziye afire wanga zvasita afire nyika ere. Apeni. Tafire nyika yekudiniko? Ndo new curriculum iriyo azi kurudiyo $20 ndo endampa. Babangwe ndatotopa mari yangu around $20. Ini unozori kutobara kwacho nokumusira. Ndatoti popopota ndikati iyo new curriculum yacho zvachimboda ndimbotembe kwa. Takadzidza kare isusu tichifa dzidza nema 50 cents chaiwo. Ndo kamari kari mumbudu mangu iko kakega. Honde. Imari yangu around ndatobvisa. Eho. Ai. Lekeza nditende kuone mukunda apa nditombotaura ando nditi mukwashandipo. Musashandise mari dzemukunda mwedoroba. Iwe chibva warekere nyaya yekuita ana yone. Ini odikode ukabate mimba izvo zvizvi. Mistake yakaitika wandakataura kuti mistake ndandamwe family planning ndakasa. Komana we. Mistake. God bana. Ndianiko. Uchazizi grab babe. Guys. Komana. Marare. Ndararangu. Tarara. Mukwambo wangu uribere saka. Avapo vakaenda kubasa vari kubed bridge. Oho. Ndaite dambudziko kumba iwe. Dambudziko reiko nei? Hadzwadzi yako irude mari kusuku. Wazi parudiwe $30. Ino ndamboda kuti batanze yaramba kubuda. Ini zvondochita ngai ndichitora mari yemukwambo wenyu. Alright. Ndokutorera ka $30 kacho then ndovaudza kuti ndakupai mari. Unongo wandikona. Unongo wandikonera mukunda. Yeah. Wakarambe kuwanda muroi. Alright baba. Waita ako mukunda. Alright. Right, una saka unotamba ere. Alright baba. Alright. Pageto baita violence mama. Ari kupisa stiletto. My violence. My violence. Ba mwana. Maswere. Baba vawirwa nedambudziko kuno watomanyiswa kuchipatara. Pari kudiwa $100. Ndatovatorera mari yenyu yanga iri mumba mundo yandatovapa. Alright, zvakanaka. Alright.